Right, muri yeZimbabwe zvinoomera zvakanaka. Desperation yandiri kuona panapa yakaoma. Kuda kubhilivhisana kunoitwa nemazimba. Aiwa, zvanyanya, zvimwe zvacho munozozvinyanya. So nyaya iripo panapa pari kubudiswa vanhu ava vari kutry kuti kuonesa vanhu kuti vemuZimbabwe kuti imimi politics mukutambiswa bhora risina mweya zvamuri kufunga izvozvo hazvisiri izvo. Hanzi nekuti bhuko yeye wamuri kuti bhuko yeye ndewedu. These people, I don't know kuti vanewawo here. Masisi akabuda achitenderera akamboitwa naye kupirike mufamu achiona zvinhu zvaiitika mufamu ravananga gore achiona akabuda akambotendererwa naye akauya akasingaperi kuZimbabwe kuno kutoita friend chaicho kusvika panguva yeelection ana chinamasa vakatoenda vachimubatsira kukambena nyadzi dzacho unotonyara kafutika pamberi nechinchi vachimuitira vanhu pamberi kunyika kwavo ikoko. Nhasi vakubuda panapa vakuti yesterday was President Buko's second visit to Zimbabwe in less than a month. Well, I've been wondering why now I know his interest is he never visited Zambia or any other closer nations but Zimbabwe. I think there is something about Idi Mnangagwa that he is told by his predecessors. Manaka. Meno zvavakamudza. These people are desperate. So patanga nyaya iyi pane account yakanzi engineer Elias Mudzuri inenge nyingonzi Mudzuri. Not sure kuti ndemudzuri wacho here kana kuti ana akachirotomoka kudai so but achienda kuzati zvarakashama CIO anenge achingobudisa chitaano zvakadai so. But chazoita ndione kuti nyaya iyi ndeyechokwadi ndiJoji Charamba spokesperson wava Mnangagwa ndiwo abuda achitaura zvinhu izvozvo manje. Ndakati aizve saka vanhu vari kutoziva kuti vari kutotaura zvinhu vari kutotaura ari kubudawo panapa ari kuti now many know this is his second visit in less than a month. Muchasvinura vari kutaura kuti its second visit yaDuma Bhuko kupinda muZimbabwe in less than a month. Ndo mashoko ari kubuda panapa ari kutaurwa vari kuda kutira kuzivisa vanhu kuti aiwa tinenge titori bona Zimbabwe unotosvika pachikamu chekuzorora tozonzwisa kuti chii chinenge chinyatsoitika. But I don't know guys, munondiudzawo zvamunenge muchifunga kuti munoionawo sei nyaya yacho iri kutaurika iyi kuti kake chituwa chipinda muZimbabwe. Amen. Zvavari kutira kwachifa ndakuudzai kudhara kuti vanenge daunzi ndewedu futi tiri kuwirira naye munhu wese anenge achida vanoda kutira kuti tiri kushanda nedzimwe nyika zvakanaka. Even though vakanyara zvawo defeat yakazorohwa masisi apa vamuendeserana achinamba because kana dai angari wavo vaifanira kuti right tikukuendeserai kuti taendesa chinamasa nditi okuitira izvozvo tobva takupai mutsvangwa futi achiita se achibatsirawo Bhuko. I think that way taigona kunzwisisa kuti saka pamwe vari kungopa support for everyone but zvakutonyadzisa. I don't know vari kutry kuprova kuita sei ipapo yakatuno pane zvakaudzwa kuti kuZimbabwe inozodai. Anyway, munoionawo sei nyaya. Tell me what you think in the comment section. Ndiudze munoionawo sei. Because inini ndikazoramba ndichingotaura munozoti aiwa gara unotaurisa. Imimi munoionawo sei nyaya.